Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini mukoma ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so: ndoda kureurura kuti iniwo ndakapondesa amai vangu, but amai vangu vachizonosvika pakunopondwa, ndingangoti vakapondwawo by mistake, because vakomana vacho ivavo vatakahaya mabhinya acho iwawo, ivo havana kuzonyatsokukwanisa kuita basa nemazvo. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so: ndakaenda kune imwe n'anga iyi ndakatoita kutofambira ndikatoenda kuMozambique. Ndakati ndasvika kuya ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichichekeresa amai vangu, so ndakabva ndanzi ndaifanira zvekare kuti ndinge ndichizotenga banga. Mushure mekunge ndatenga banga riya ndokubva ndazomborisiya zvekare kuMozambique kuya, sezvo ndainge ndichiita basa rekudhiraivha matracks painge pasitomborina kana problem zvachose. So mukomana nashi ndakabva ndazodzokera paya pandainge ndiine imwe load yandainge ndichienda nayo kuMozambique. Ndakati ndadzokera kuMozambique kuya ndokubva ndazomboenda kumba kwen'anga iyaya. Ndasvika kuya ndopa ndakabva ndazonzi chitora banga rako iri nekuti ndatorigadzira kudhara. Zvauri kufanira kuti unge uchiita ndezvekuti unofanira kuti unge uchitsvaka mabhinya awo anozoponda amai vako. But n'anga iyi mushure mekunge yanditi amai vangu vainge vachifanira kuti vange vachizopondewa, ndakati ndava kuda kunobuda mudare, then n'anga iya ikabva yati no man, munhu uyu haasi kufanira kuti ange achizofa, nekuti kana akaurawa ndiri kuona pazomuka imwe hondo yekuti inokwanisa kuzotinetsa. So ivo vakabva vazogadzirisa banga riya vakabva vazoribika zvekare. Mushure mekunge varibika ndikabva ndanzi painge pachingodiwa kuti ropa raamai vangu ringe richingoenda pabanga riya, then tobva tatongoshandisa ropa racho iroro rinenge raenda pabanga. Saka zvainge zvakanzi mabhinya awo andainge ndichazohaya, ivo vainge vachazongocheka amai vangu kana kungovabaya, but not zvekuvauraya. So ndakabva ndazodzoka kunoku kuZim nebanga rangu riya. Banga iri mukoma ndainge ndakaita rekuputira pamushizha wemubhanana, ndakairisa hangu muhomwe sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iya kuti inini physically handaifanira kuti ndinge ndichizoribata banga iri. Ndokusaka rainge rakaputirwa pamushizha wemubhanana kuzosvika ndichizonoripa kumabhinya aya. Ndakazoti zvino ndadzoka kuZim ndainge ndatotaura nevamwe vakomana. So vakomana ava mukoma ndakabva ndazovapa mari, vakabva vatombogara kuma-areas ekwedu, because vainge vachitaimira amai vangu, because ivo amai vangu vainge vari chidhakwa uye vainge vachingotevedzera ndari dzose dzemumusha. Vaiti pose panenge pabikwa doro ivo vainge vachiwanikwa variko. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura neumwewo mukadzi, but mukadzi uyu ainge achigara kune rimwe village. Mukadzi uyu ainge akavengana naamai vangu, so ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotaura naye mukadzi uya because ndainge ndichiziva kuti pakati pavo painge paine godo neruvengo. Hei mukoma nashi, ndakatengesa upenyu hwaamai vangu nekuda kwe1000, because iyo ndiyo yaakati ainge achida, because ipapo ndainge ndakamuti ndaida kuti ange achizoisira amai vangu mushonga mudoro apo pavanenge vauya kuti vange vachizoya kuzonwa doro pamba pake, because mukadzi uyu iye ainge achiitawo zvekubika doro pamba pake. Saka akabva ati iye ainge achida 1000 rands, akabva ati ainge achazoisira amai vangu mushonga mudoro, mushonga wekuti vange vachizorara mushure mekunge vanwa doro riya kurohwa neblackout. Saka mukadzi uya zvino akazoti asangana naamai vangu ndokubva azotanga manje kutaura naamai vangu. Ivo amai zuva racho iroro vakatouya kumba vachitofara vachitoti ingawani Mwari akanaka, because vainge vambori mafriends before. Saka ipapo manje amai vainge vava kungogara vachingoshungurudzika kuti shamwari yangu uyo ainge ambori shamwari yangu, tainge tichifambidzana uye zvekare tichitoenda kuchechi tose. But now
tava maenemies. Saka amai vakabva vati mangwana acho makuseni vainge vachida kumukira vachienda kumba kwake. Pose apa ndainge ndichingokomunicata naye mukadzi uya akabva andiudza kuti zvose zvainge zviri bo masettings ose, akabva ati uri kuda kuti ndinge ndichisa iri poison here? Ndikabva ndati kwete bodo, sezvo nganga iye yainge yakandiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvekuti zvaizourayisa amai vangu. Saka ndikabva ndati poison hazviite, munofanira kuti munge muchingovaisira mushonga iwoyo wekuti vange vachizongorohwa neblackout mushure mekunge vanwa doro. So amai vangu vakabva vazoenda kuya vachitofungidzira kutoti everything was okay. Zvino vakazoti vaenda kuya ndo pavakabva vazopiwa doro nefriend yavo, but mudoro muya ndo mainge muine mushonga. Zvadaro amai vangu ivo pavakazotanga kunzwa sekunge vainge vava kurukutika, zvinonzi ndo pavakabva vazooneka vakati vainge vava kuda kufamba kunze kuchiri kwakachena. Then amai mukuzofamba semunhu ainge achinzwa kurukutika vaifamba vaiti kana vakambofamba vobva vambozorora. Izvo mabhinya aya naiwo ainge achingoteverera amai vangu, but mabhinya aya ainge achifamba achiteverera amai vangu ari musango. Zvino mabhinya aya paakaona kuti kunze kwainge kwasviba, amai vainge vatova pedo nekusvika pamba, mabhinya aya akabva azobuda musango ndokubva azobata amai vangu. Umwe iye anoti ainge aine chimucheka icho chaainge ainacho, umwe ndiye akabva azovabata maoko, umwe akabva azovabata makumbo. Ivo vanoti vakabva vazopinda naamai vangu muchisango chiya ndokubva vazobaya amai vangu. Ivo vainge vakati vainge vachida kubaya amai vangu zvishoma, but nekuda kwekuti amai vainge vachizama kurwidzana nawo mabhinya awa, saka hanzi pane pamwe pavakazoridza mhere mushure mekunge varuma rimwe bhinya racho, then bhinya riya parakavhunduka mushure mekunge rarumwa naamai ndo parakabva razotungukaruka rabaya amai vangu. Saka ivo amai vangu vakabva vabayiwa, but vakati vabayiwa kudaro then mabhinya aya ndokubva atiza. Muone zvenyu pacho pakabayiwa amai vangu ronda racho rainge risina kana kumbokura, but vakabva vazoita too much loss of blood. Mukuzofamba amai sezvo vainge vazvovirwa muchisango, pavainge vachida kuzama kuti vange vachifamba vachidzoka kuroad vakabva vakoniwa. Amai vakabva vazoonekwa the following day. Mukomanashi amai vangu vachizonoonekwa vainge vatodyiwa mamwe maparts emuviri wavo nembwa, imbwa dzakangorara usiku hwose dzichingodya amai vangu. So mukoma ndo mafiro awo akaita amai vangu. Zvino amai vangu vakati vashayika panguva iyeye yekuti tainge tava kuita body viewing, ndo pandakabva ndatoona amai vangu vakanditarisa vakabva vati mwanangu, ungashinga here kundiitira udzinye hwakadaro? Shuwa ungashinga here? Unoziva here kuti ndakarwadziwa mwanangu pandakakuzvara? Shuwa mwanangu, ungashinga kundiurayisa kuurayisa amai vako vakaita kuti iwewe unge uchizova panyika? Mukomanashi ndakabva ndatoona kutoti ipapo ndaitofanira kutoti ndinge ndichitopretenda, otherwise munhu wese aibva azotozviziva kuti ndini ndainge ndakauraya. So that is how my mom passed away. Then ndakabva ndazoramba ndichingoona chipoko chavo. Ndaiti kana pose pandaiona chipoko chavo vaingouya kwandiri vobva vati une shuwa here mwanangu, vobva vatanga kundirova zvekuti fesi yangu iyi yaigara yakangozvimba. Ndakabva ndazodzokera kuMozambique kuya ndava kutoona kutoti panapa ndainge ndanyanyisa kuramba ndichingorohwa naamai vangu. So ndakabva ndazodzokera kuMozambique ndainge ndiine banga riya iro rakashandiswa nemabhinya aya apo pavakaponda amai vangu. N'anga iya yakabva yazobika zvekare banga riya ikabva yazonditi banga iri ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka naro kuZim, ndikabva ndazodzoka naro. Ndikabva ndazonzi banga iri ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda paguva raamai vangu. Kana ndaenda naro banga iri paguva raamai vangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizosiya ndakaribayirirapo paguva raamai vangu kwemazuva ainge achikwana iwo kuita 4. So ndakabva ndazodzoka kuZim ndokubva ndaenda kumakuva ndikaenda paguva raamai vangu, ndikabva ndavakumbira ruregerero, then ndikabva ndabayirira banga riya. Banga iri ndakaribayirira mukoma kusvika ranyatsokunyura muvhu zvekuti rainge rava kusanyatsokuonekwa. Ndikabva ndarisiya rakadaro kwemazuva
ainge achikwana iwo kuita 4. Zvino zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti like each and every day, each and every year, pane nguva iya yekuti ngozi dzinomuka. Wose akaurawa atori nenguva yake pagore pekuti anotomuka, but it depends nekuti munhu iyeye anenge akaurawa mwedzi upi. Vazhinji vanofa vachiita zvekupondewa mwedzi uyo wacho wavanenge vakaurawa ndo mwedzi wacho wavanenge vachinyanyisa kunetsa, zvipoko zvavo zvichionekwa even the following month, because shungu dzake dzinenge dziri dzekuti wakandiuraya ka iwe. So mukomanashe, ivo amai vangu vanowanzokuya kwandiri muna February na March mweya wavo ndo paunenge uchiuya kwandiri vachindishayisa zororo. Even though amai vangu vachiuya kwandiri vachindishayisa zororo, but mukoma, this was my own form of defense mechanism, kubayirira kwandakaita banga. Saka ndakanzi kubayirira kwandakaita banga kwemazuva awo ainge achikwana iwo kuita 4, hanzi each and every day, it meant 5 years. Zvinoreva kuti this knife, it is going to protect me from the spirit of my mother for the next 20 years. Pari zvino mukoma, 6 years have gone ndichingorwidzana nechipoko chaamai vangu. Saka ivo amai vangu vanoti kana vandimukira chipoko kubva February achitanga kuzonosvika March achipera tichingonetsana chete, vanenge vasingakwanise kundibata, nekuti ivo vanoti kana vakada kundibata paya then vanobva vazoona kuti iniwo ndinenge ndakabata banga, iro banga racho rakashandiswa pakuvauraya, then vanobva vazotiza. Saka amai ivo zvavanoita ndezvekuti February na March kana akapera vasina kukwanisa kundirova, then vanobva vazoenda manje vobva vazotanga kurwarisa hama dzavo uye zvekare nekutouraya. So far mukomanashi, mumhuri mafa vanhu vanokwana ivo kuita 11 kubva zvandakaromba mukoma. Kumhuri kunobva kwainge kuchibva amai vangu kwakafa ivo vanhu vainge vachikwana ivo kuita 11. Then kudzinzawo kwandinobva amai ivo vauraya vanhu vanokwana ivo kuita 3. But most of the times mwana kana kuri kunzi akanzi arwara kana akangoenda kuchipatara then anobva atonzi ane epilepsy. Izvi ndo zvinoitikawo kudzinza rekwedu, but vanhu havatozvizivi kutoti inini ndini ndakaromba. So inini mukomanachi ndichizosvika pakuromba yainge iri nyaya yekuti ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichiita mari. Hakunawo asingadi kunzi uyu mupfumi uyu akapfuma. Ndo zvakakonzeresa izvozvo kuti ndinge ndichizosvika pakuromba, ende handidi kukunyeperai mukoma. Kutoromba ndakatoromba uye ndikabva ndatoshandisa ropa raamai vangu pakuromba kwangu. Unfortunately amai vangu vakabva vazopondwa zvavo nemabhinya aya, but chainge chisiri chishuviro changu chekuti amai vangu vange vachizosvika pakupondwa nemabhinya. Ndinongoti kwamuri amai, dai makwanisa kundiregererawo ndikwanisewo kuti ndinge ndichishanda in freedom, because already ininiwo ndine ma-responsibilities angu andiinawo. Amai, kwose kwamuri ikoko zivai kuti kunyange zita renyu harina kurova, nekuti pavana vanguwo nditoriwo nemwana wangu musikana uyo wandakatumidza zita renyu, and when I named her after you, it was because I was remembering you, and it is because I feel so guilty about what I did to you. Saka ndinongoti amai, ndiregererei nekuti neniwo ndiri mwana wenyu. Kana ari semukadzi uyo akaisira amai vangu mushonga, iye ndiye akazofumura dhiri rose, but nekudawo kwekuti ndainge ndiine mishonga iyo yandainge ndakapiwa, ndakatoenda kukoti mukoma nevamwe vangu mushure mekunge ndasungwa. Mabhinya aya nanhasi uno achiri kujeri. Mukadzi uya wekuisira amai vangu mushonga mudoro naiyewo akazonofira kujeri. Saka inini ndini ndega ndakakwanisa kuzobuda mujeri because ndainge ndiine mishonga iyo yandainge ndakapiwa nasekuru vaya vekuMozambique. Saka ndainge ndakaudzwa nen'anga iyaya kuti kunyange zvikanzi kwauya chinengei, iwewe mujeri hausi kuzosara, ende zveshuwa ndo zvakabva zvazoitika ipapo. Zvino mukoma ndakazoti ndabuda mujeri ndainge ndiine mhiko yangu iyo yandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoitevedzera. Saka mhiko iyi yainge iri yekuti kwegore rose handaifanira kuti ndinge ndichizosangana nemudzimai wangu pabonde, ende zveshuwa mudzimai wangu ndakamuavoida for 1 year, ndikatosvika pakutopretenda as if ndainge ndava kutoita zvema girlfriends, ndichingoitira kuti tingogara tichingonetsana chete.
yet ndainge ndiine mhiko yandainge ndakapiwa, yainge iri mhiko yekuti handaifanira kuti ndinge ndichizorara nemudzimai wangu for 1 good year. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti kana mukazoposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Iro gore rino mukoma takatobva mukutofushira umwe mushure mekunge amai vangu ivo vamuka, chipoko chavo chamuka chichiratidza kuti chainge chiine simba chichida kundikurira. Ndikabva ndazodanidzira apo pavainge vandiwisira pasi, ndikabva ndati endai munouraya Susan, not her real name. Ende zveshuwa chipoko chaamai vangu chakabva chazondiregedza. Then tikabva tatonzwa zvichitonzi sisi Susan vaya vainge vorwara. April akati achinopera naivo sisi Susan ndokubva vashayika. This is my confession mukoma Nashi. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. How do you do that? Amai vako nyakukubereka then obva watsvaka mabhinya, mabhinya aya obva aita mistake obva vabaya mai. Hanzi vaifanira kuti vange vachingochekwa zvishoma. Hanzi painge pachingodiwa ropa ravo just a few drops, ndo ropa ravainge vachazoshandisa paurombwa hwavo. Zvakangoma hazvo veduwe, amai vakatopondwa pa, amai vava kumuka ngozi. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Munhu anonzi munhu akaoma mukoma. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaiitikawo kumai first husband, and I have not yet even recovered because murume wangu uyu iye akashayika mainge muri mukore ra2022. So murume wangu iye ainge ari mukorokoza. So ari mukorokoza kudaro akabva azoti mukadzi wangu uko akusisina mari, tirongosafira mahara kumakomba uku because mamaini mazhinji ava evanhu vane mari dzavo ndo vari kungobenefita. Akabva ati mukadzi wangu sezvo kusisina mari zvokuti kana motikari handingambokwanisi kuitenga, saka ndafunga kuti tinge tichitenga chimutututu. Kana ndatenga chimutututu ndinenge ndofambawo because ainge achida kuti kana atenga chimutututu obva azofamba manje achitenga mombe, achiti ndinokwanisa kufamba ndichitotenga mombe then tobva tazodzitengesa. Ndikabva ndati rainge ritori business rakanaka. So takabva tazotenga chimutututu chiya, but yakabva yazoita nyaya. Shuwa murume wangu akabva anzi iye ainge atoromba nekuda kwekuti ainge atenga second hand chimutututu nabanguru mukoma wemurume wangu. Zvadaro murume wangu akabva azotanga kurwara. Muone zvenyu murume wangu uyu paakarwara ndakatoenda naye kumasowe, ndikabva ndaudzwa kuti chironda chainge chiri pagumbo rake hataifanira kuti tinge tichienda kuchipatara, nekuti kungoenda kuchipatara zvinoreva kuti mushonga kana kuti munamato waisazoshanda zvachose. But murume wangu ainge ugara achingokomplaina achiti ndiri kurwadziwa mukadzi wangu, apa ndikufanira kuti ndinge ndichishandira mhuri yangu. Ndikabva ndati angatiende kuchipatara, tinokwanisa unopiwa mapain block. Ndokuenda kuchipatara paya. Mukoma kubva ipapo ndikangoti the very next day murume wangu ndakatoona kutoti paakatomuka gumbo rake rainge rakatozvimba, ndokubva ratotanga kutotushuka hurwa, akazotofa ava kutobuda makonye mukoma Nashi. But chinondirwadza ndechekuti takati tichibva kumakuva ivo banguru vakabva vatotora chimotobike ndobva vatoenda zvavo kugrowth point, vakazochidzosa chimutututu ichi. Ndatoita zvekutopopota nanhasi uno mukoma Nashi chimutututu ichi vanotongoita zvavanoda nacho, but inini hangu ndakazosvika pakuramwa ndikabva ndauya kuno kukujoni, but pain yandiinayo it is just too much mukoma Nashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.